Nyasi mgurera 1981 ndipo pagopfa Bob Marley toramba chinoti mweya wache uzorore murugare munhau dzanyasi wamapurisa opanya mapanda waita kunetsa nokusikinyatu kono kureketa kuno mumwe mupurisa Matthias Mbada aendesiwa kudare rodzi mhosva nonyaya yekuda kuzama kutengesa haka yanga aboya haka yanga aiboyesiwa kuna mutikitivha Josephat Musoni anga ari pekuzviziva kuti munhu uyu mutikitivha bvaandosungiwapo karepo ipapa ndiyo chipiri musure maunge 17 personal asungiwapo kare zondo rapfuura nonyaya yechimanjambudu wese wagonzi wabenuke kudaro dzimhosva zuva ro chimakumi mairi nonhanhatu mwedzi uno kuendesiwa kwakaita nyaya yokuchinjiwa kubumbiro romutemo wokumataro dzimhosva kuri kwekweredza wana mutongi gumi nohatanhatu izvi zviri kutonetsa kuti vachazviita sei asi kwai watongi wedare guru ndo vachaita basa rii hino kana vakagutonga zvinoita kuti vakuru wavo wanzi vareke kuenda pabasa nekuti kureketa kuno Luku Maraba ndiye mutongi mukuru ari kutofanira kusiya basa kupera kusondo rino hino kana akagurisiya asi zvakandodarozvo tonaramba tichindoimba kuti achagozvisiya hurumende yakagopa pukare kuti kuitiwe zvekuchera marasha kuhwange munzvimbo inochengetewa mhuka dzosango yohwange national park kureketa kuno kwai kusina tela ndiko kwaita kupuwa mvumo yokuti kuchehwe izvi iyi mvumo iyi inogona ndopuwa basi kana munhu abva kuhofisi yomutungamiriri wenyika idi pakanyangaritsa dzanzvimbo mbiri munzvimbo iyi inochengetewa mhuka dzanze dzichehwe marasha muchuchisi mukuru munyika kumbirai hodzi kwai agoenda kudaro dzimhosva achiti zvakaitiwa zvokubisa hopo pamhosva zvireke gwetiwa hino kana akakubudirira tichiramba tingokunyepai wana manduwe hurumende kwai iri kuita basa rokugoreka kugopa vamwe vana akadzitape umbowo zviri kuitika panyaya yedzihwamupengo vachindopawawo mapepa avo pabodzipono kuzbc zvinotohwadza izvi unosaya kuziva kuti kohoko nai wakuruwa vachiita zvakadari kuketa keta nopasingadi kana kuketa munhu wese akanda aziva zvinhu zvibodzizvo zvinoita kuti kutekaira kozvokuitira munyika kuite nyore hino kuti vachafunda rini mabi yangu tiri kufara kuti wiki nero chivhayo kwai atadza kukunda paaenda kudaro dzimhosva achida kuti nyaya yokuti abenhutse mari yomamiriyoni okuamerica mashanu aagobhadhawa anozesa zvisiri pamutemo ienderere mberi atadza kuzvikunda izvi zvokutoti ipapa taakutoringira kuti aibenhutse mari iyi peno akaibenhutsa tingandoboyawo zviri nani nekuti chipika magetsi chozuvacho kugwanda kuribe asi iye mari akatsakada achitenga shangu iyo wagara mundege waed kwai waenda kuuganda nyasi waenda kuuganda kuonana nomumwe wavo Yoweri Kaguta Museveni idi heno kuti vachabenhuka rini tipe kunyepiwa tiri kufara pokare kuti kuisana nowori kuroramba kuchindoitika kuchibata hako pwere pwere munyaya dzacho nokuti kureketa kuno kune vabasa wana vanosenza kubazi rozvokunekuitika novhu wari kunzi wakaita zvisiri pamutemo zvogotorera vamwe vanhu vanga wakaita mubatanidzo wokuti vatenge ivhu rokuti vavake dzimba dzavo munzvimbo yeHarare iwai wanawa wagoganadzisiwa mudare rodzimhosva zvokutoti tamirira kuti nyaya yavo igopera kana yapera tichagokunyepai kuti vanenge vaburika sei hurumende yokufrance yagotiyo ichagobatsiridza kunadzirisa kuti nzvimbo yakasiyiwa kare yo Great Zimbabwe inadzirisiwe iite inangisike zviri nani kureketa kuno tiri kufara nokureketako nokuti zvichareva kuti kana vanoshanya munyika vanouya vachionawo pachinangisika zviri nani tinoimba kuti vachareka kuputunura zvino zvazvakaita zviripo izvozvi wati pokare wada kuti wagoite kuti National Archives kunochengetewa nhoroondo yenyika kuite zviite padandemutande
ndafare kwazvo akaita izvi mabi yangu nokuti tese tese tinekwanisa kana kuzvibhoya tiri pese kwese kwatinenge tirimo. Tiri kufara vana vemuzimbabwe vari kuramba vachirwina musarudzo dzokubritain. Kureketa kuno kuna Kate Nico, Alice Mpofu, pabodzipona Nico Moyo wakahwina kuita waite makanzura nzvimbo dzakasiyana siyana. Toramba tichitenda izvi tichiti pamberi nokubudirira tiri ngedu dzopasi rese. Tiri kufara kuti Tanzania yanziyo ndo yaita nyika iri kuunga goridhe ichibva yari pepeta kuti riite zvisvinu zvinoitiwa pasi rese zvikuru kunyanya. Tiri kufara kuti kwai hurumende yetanzania iri ndiyo ine zvikamu zvinoita zvikamu makumi mairi noshanu kubva muzana apa wari kutoisa mari kuti waite kubatsiridza vanhu vanounga goridhe vanosvika miriyoni. Mutanzania wakazaritsa vanhu vazvokutoti zuva rawakavhura pokuungirapa wakaita kupepeta goridhe rinosvika makirogiramu makumi mana anonomwe. Toramba tichitenda izvi tichiti ndokubudirira kwatinenge tichireketa muafrica kuti tinoda uku. Mainyika nomwe dzakabudirira fani dzatidzo dzaagopopomedza mamiriyoni okuamerica mazana matatu ano makumi masere nopfumbamwe kuti wabatsiridze Nigeria kuisana noBoko Haram. Toramba tichifunga kuti chiimba kuti zvichagobatsiridza izvi. KuRussia nyasi kwapfuuriwa vanhu vakapfa vanosvika vanomwe nokupfuurira pane chimwe chikoro. Idi tinoti mweya yavo izorore murugare. KuBritain kuo kwai vanhu vaakutobenuka pokare kuita upenyu hwakanaka zvokutoti vaakutobudawo kunze dziwa mupengo rinenge rakuwa. Kureketa kuno toramba tichishuvirawo kuti peduno zvigoitikawo. KuIndia kwai vanhu vaakugosenzesa ndo yemombe kuti vaite zvokuwisana nodziwa mupengo heno kana zvikagosenza. Chikwata choManchester United chakubiwa nochikwata choLeicester United choLeicester City zvibodzwa zviri kuchibodzi. Idi zvakanyangaritsa. Tiri ipapo mabi angu togumira pano kwanyasi ndini wenyu handiwewo nhau.